Madzibaba Chidhumbeni, Sekuru Gokwe vauya nechenjedzo kunana mai, chenjedzo kunana mai, chenjedzo kuvasikana, chenjedzo kunana tete, chenjedzo kunana gogo. Kana wane pamuviri, chimbomira kuyamwisa baba kana kuyamwisa boyfriend yako kana kuyamwisa mukomana wako. Why? Because the time yakuyamwisa, that's why uri kuona vamwe vanhu, that's why vamwe vachiti, "Ah, Mazuva Chidhumbeni, inini ndine pamuviri, pamuviri pangu hapasati, handisati ndabara, but mukaka wakutobuda." Handiti zvinokonzerwa nekuyamwisa kwamuri kuita baba? Zvinokonzerwa nekuyamwisa kwamuri kuita mukomana ari kukuyamwa iyoyo, handiti? But the time yamuri kuyamwisa iye, mukaka mapores aya andasi anovhurika. Uye zvakarezve zvinovhura chibereko, handiti? Chibereko chikavhurika, handiti ka, chakutotaura kuti aiyo mwana atovapo. Saka zvinokonzeresa futi miscarriage, because mwana anobva angodi, anobva atobuda. Ngavabate mikaka, ngavaite seizvo zvavanoda, but musatenderana.